mainyota kuri kutonhora unonzwa chando chacho chichipinda mumabhonzo hachasiyana nechekumusha hamene kuti sei, but nekuti dzimba dzacho hadzidiki, hapana pekutwasanudza kamakumbo. Saka ndatomutaura ndikati maiti tsvagai Roman Catholic padhuze apa mungondiratidza kuti ndofamba sei, ndipote ndichienda kuchechi tiite mawhitewash edu. Hello Lois, enda pane reception, enda pane Lois, ihuku ngani dzakafa, ihuku ngani dzakafa. Ndiiri teta mainyati saka vauya vachitichi hazvina basa nyangwe vakadzoka pagedhi ingoti mama vabuda. Imi munongoti mama vabuda, hamutauri kuti mama vakafamba. Vari kudei? Vanondiri tete. Mwanangu makati tiketi rangu ndiri kudzokera rini? Nekuti hava manager, havasi kumaneja ndisiku.